aiwa tiri mutano kwakadi kunobviwa mabva kupi vamutare kubocha ndokune mapuno matomatisi ndokunorimwa matomatisi here akurire feni dziriko feni apa muranana ukama wenyu wakamira sa ndikakuyangana nkane yanu imwe maitawana wamwanu ndifuna vantu vachidai vachikuru kuhbk paparokoni ndacherechedza kwazvo vasikuru panhamo nematambudziko zvamuri kusangana nazvo imi maita vana vadiki. Chishuwo changu satateguru venyu vamashanyira kuti ndikubatsirei. Ndiri kushuwa kuti dai manga makwanisa kuya nevabereki. Vabereki venyu vari kupi? Nyanye baba varipi? Baba variko kumusha. Ava nkani andikuona matenda ari pamurapacho. Ndine dare reurwere hwandiri kuona huripo pamukomana. Ndizvo zvese. Unafika fazi yekuti changati munhu afuna kugonana pansi kana kuti munhu akuwaiwa nazvinhu zvake zvamukabudura kana kuti angaite kuti akuyamuwa nazvinhu zvake kuona rini. Uyu mukomana uyu ane dambudziko rekuti anosvika panguva yekuita seanoshandiswa negondwa uturuka. Anosvika panguva yekuita seacha anoda kuita bonde nepasi. Osvika panguva yekunzwa kunyeredzwa nenhengo dzake dzesikarudzi. Osvika panguva yekunzwa kuita seari kuyamuiwa, ari kusvisviniwa nhengo dzake dzesikarudzi. Ndizvo here chikoma? Ndizvo se. Nguva yari padani zvichiitika. Ungasununguke kukurukura kuti zvakatanga rini kusvika pari zvino wane makore mangani zvichiitika uye chii chinonyanyoitika pazvinenge zvakuitika, chii chinonyanyoitika, unoonei, unonzwei, gumisire zvinozodii? Sekuru zvinhu izvi ndikati ndane 9 years zvichiitika, asi zvinoitika ndezvekuti ndikada kuti ndirareka chinditongoraro dai ndinoone nyoka ndiyo pandinoiona ndo pandatongotoperesira kubva yatoya kubva yamwe kuchidunhengo voice ratodini chindee ndatobatwa handikwanisi kutaura ndototanga kutoproducer, ndapedza kutoproducer yotodini yoenda, but time yacho handitorari because time yacho ndopendwa vandatanga kutonga ndatogadwa nechinhu chakaitonga chimunhu, so ndakutoitwa futi kumashure. Akulambokwatama ulimbokuzane zvichoko namadhaka pawakambofamba nekwese kwaunombotsanangurwa nevatsananguri, hausati rwabata zvikukonzerwa nevabereki vako izvi, kunyanya baba wako? Kuzvizwa tinongozvizwa, but manje handii ndisingakwanisi kuti nditaure zvakawanda nekuti anhu anonge achitoti mumusha iwewe ndo wakazvibata, ndiwe ndo wakazvibata, saka ndee ndichishaya simba nekuti anhu emumusha anonge achiti ndo wakazvibata, obva ndatonyara. Iwewe chauri kuziva chaukabata chii chinozokupa kuti uzonyarara? Handina chandakabata. Ndoda kuti uuye pano iwewe nababa wako ndikugadzirirei girazi apa muone mese kuti zvinhu zvakanyanya kubva papi uye chii chiri kuitika. Naika tinotenda unaenda vanhu vapasiwa mushonga vataure nababonye mwena muchabuda muno moenda panze pasi pemuti mopiwa mushonga wokuti mukwanise kushandisa pakutaura nababa venyu kuti baba venyu vagone kunyorova, vakwanise kuzvirereka, vakwanise kufamba nemiguya pano. Pasina mushonga hanzi ndaona baba venyu vanoita ukukutu, saka mushonga iwo makaupiwa makaraidzwa mashandiswa munoita padza makaushandisa makakwanisa kutaura nababa, baba vachapfava kuti vagone kuya pano. Machinzwa vasungu omberei matari ndine mubvunzo zvese. mubvunzo ako baba vetiri kutaura ndizvo baba kundizvaira here? baba vako kuzvara charo ari kumubocha. saka iwe baba uri kutaura ndavo ndopinda ndikuzwisisa. Asi mubvunzo kuti baba uri kutaura ndeapo sekuri vakubatsira
Mune wangu wamunoti baba. Hapana, ndo baba wangu kundizvarira. Ndakupea mushonga nambara unozomubvumira. Enda munopihwa mushonga unozomubvumira padzapo murairizwa kuti unoshandiswa sei kuti mugone kutaura navabereki baba yavo vagone kuya pano. Ndino murume wangu akashaika zvisekuru, kumbira kuzvibvunza. Vanhu vemumusha vakaronditi ndine murume wangu akashaika. Murume wakaona ukama naye. Vanhu vari kunditi ndindakauraya saka ndadozvinzwisisa. Kana wauya kane vabereki sezvo manzi muchagadzirirwa girazi apo ndopaunozobvunza pagirazi apo wozozvionerawo wega chii chakaitika pamurume wangu. Vamwe vako vachauya navo vachikubatsirawo zvekare kuona kuti vagone kukuchenura iwewe. Handiti vamwe hama dzako dzinokuti iwewe ndinoziva zvakaitika pakufa kwemurume. Ehe. Saka kana usiririwe pamuchauya nababa nevamwewo hama vehama vakasimuka kuuya muchabatsirana kupupura muchiona mega nepagirasi kuti murume wako akauraiwa nei. Kana uriwe uchabuda ipapo pagirasi pacho. Kana usiririwe ari mumwe munhu achabuda. Therefore veukama vachakusunungura. Handitika? Ehe. Yo usiri wako. Handisini. Ngotaura kasekuru akubatsirei hama zisati dzaona. Aiwa hai nina handisi ndinotodzigadzisa. Wakachena. Hai ndakachena. Simuka imene kazi. Umbira yako mchipinda. Madala garamu. Sekuru zaka ndikumbira varo kiti. Yo baba yogara kumucheto. Yo kwa ibudani. Madi wazukuru mumatatu. Kwadi kwa vyo. Iwe msikana ndo uramboya na mkomana. Yo musikana ndo wakamboya nemukomana wa. Kwadi kumba. Kumba wakadi. Kunofara. Pawakanda unotora baba na mai wakati kuti. Ndakangosvika vakati dzinoenda. Chachakangomisa imari. Imari yekufambisa. Mukamira sei paukama paubale? Ukama wenyewe ukamira sei zvemuri? Andi mama, andi sisi, hanzvadzi andi baba. Ndibaba. Iyo bambo? Unonzani? Itani? Chipariro. Chani? Chipariro. Chipariro. Uri sei pila chipariro? Ndihede zanzi. Muse. Unobva ku? Babusa Marangi. Bocha Marangi. Marangi yapindira? Yapindira Marangi. Yeah. Apa nkani yako mzukuru kuizere, nkani yako tutakupata, nkani ya ufiti. Hanzi nawe yako yatakubatira pano yehuroyi uri kuiziva here muzukuru? Uri kuiziva. Une nharo here? Handisi nharo saka ndandiri kuiziva. Vana ndaisi vanobowa. Okay. Iwe ida soma wako to tambanudza maoko yakoso yo Baba. furidza maoko wako to furidza maoko yako. Pamaoko ako ndikuona pakunyorwa kuti magiya. Magiya. Hanzi pamaoko pako ndiri kuona pari kubuda zita rekuti magiya. Magiya ndiani? Luka ndakatorera mushonga wacho. Ndowakaromba kwamagiya. Asi wona kamushonga wandaona inini ukatendera umahanda mushonga uyu. Ndaona mushonga wasvika pakunourasa. Asi ndaona iyo ignorasi kuchi? Ignorasi. Hai ndaona mushonga wokubva zvaukatora ukaushandisa asi ukazosvika pakuurasa iwe ignorasi. Ndizvo? Ndizvo. Asi kana saona wakamboita girosa? Wakamboita girosa? Hapana. Hanzi wakamboita chitoro here? Ndinamboita chitoro bani. Koimba? Imba inga iri padzino. Wakaitengesa? Asi hanzi imba iyo wakaitengesa kaya? Eho. Uchirapisa mukomana zvaunoziva? Zvaindoneperwa zvekuti aindofamba. Umwe akadai nakuda ana sekuru ekuzviwe mari. Ndikazoziva ndati mari yakupera zvako. Takaita kandi yechizi. Saka akaroya mukomana ndiani?
Hanzira sekuru saka akaroya mukomana kuti ane chikwambo chokuyamwa mukomana ndiani? Ndikandoti ndini. Ai. Ndini. Asura zvokumanikidzana zvokuvhundutsirana. Hatisi kuvhundukana. Ndikavhunduke mwana sekuru. Anonatsa kuteerera nzedzidzo. Wazvijaira? Ndazvijaira. Ndakaroya nhasi ane chikwambo chokuyamwa mukomana ndiani? Asi achinatsokubudira pachena ane chikwambo chiri kuyamwa mukomana nhengo yake ndiani? Ndini. Unoziva here kuti uyo musikana iwe une murume here? Aiwa. Akafa? Unoziva here kuti ndo akauraya kuti iwe wakagara nemurume wako kuti wakuite bonde? Handizivi. Ndiani mushoko kuti akauri ndakauraya mbozi muri mukadzi aita varume vaviri, mukadzi aita murume mumwe chete, ndizvona? Handina chendinoziva sekuru. Ndandongoti. Ndo zvandikuudza ndini wapanzwa. Dai mupwere wechi chinodika panhengo yako isikarumewe. Iyo mukomana zii chinoitika munhengo yako? Sekuru ndinoyamwiwa kunhengo sekuru. Ndinoyamwiwa nenyoka sekuru. Ndotoproducer. Ndichitongoproducer yotodini. Yotoenda. Kana karukaenda kutongo kumashure. Chindenge chitazoziva kuti chiri kundiita kumashure chii. Nhasi kuti ndo mishonga yakabatwa nababa wako yakataura Grinola C unoti kudini? Hanzi dare rangu riri kukuudza kuti chinokonzera izvozvo mishonga yakabatwa nababa wako iri yeraki yavari kuti vakarasa kuGrinola C. Nekudaro uchinzwa dare rangu iri uri kuti kudii? Ndiri kunzwa sekuru. Kutanga here kuyabata baba yapano. Hanzi dare rangu rekuti baba ndo vari kukonzeresa karombe chikwambo ichi kutanga kurinzwa pano pandiri here. Mwe macho taimbozvizwa zvichitongotaura. Ndaimbofamba. Unogara kubaba? Baba kwaye munogara kupi? Kumarangi. Kubota. Kubota. Uyoenda kutida kuendera pama pake mudara. Kune mugwagwa unopinda motokari? Uriyo. Iriyo nzira? Iriyo. Nzira yakaita sei dzakanamwa here dzakamatiwa here kandi nzira dzedu dzechivanhu here vane matara? Tara tuzotenere takwabambazo. Kwazidikane. Ime kuno Third Road kana Dust Road? Kuti road inopamba pedu idust. So tuti Third tinotozoisire ku 22. Pane makilomita 22 munozotena neya pa 22 Bezo Bridge mupfura Bezo Bridge mosvika panotengera Mambo Marangi munopfura tinopfura hata vatende unozwa Vambazonge Vambazonge tosiyene nekumarangi izodaro kuvaakatora zvinoveka dai kwafambika raiti ndaenda tega munobvisa ndege hanzira sekudai kwamukwanaka mugwagwa ndaiti vakomana vachaire motokari vanditakure tiende tonobvisa ndege ane chikwambo chababa kunofambika amai kubva patara kuenda kusvika Mampenyu Dust Road yakareba sei? Haya panonzi pa 22 hii road ye Betnaf Bridge. Panonzi pa 22 kubva Mamutare. Dust Road kusvika patara. Makilometers mangane Dust Road kubva patara kusvika Mampenyu. Munofamba netsoka maminitsi mangani? Zvofamba netsoka zve1 hour. Kubva patara kuenda pamba penyu munofamba maminitsi mangani tsoka? Ndingangoti chikuru kufamba chaivo chaivo awa nditombosviki basi. Anzobva pa 22 acho. Azobva Aiyo. Kubva panoperera tara kusvike kumba kwedu chaivo chaivo. Panoperera tara pa 22. Iye tanga takusiya yati Dust Road. Kusvike tichikomba kuti ndo zvauri kuti ma-hours mangani. Netsoka. Zvekuma tachifamba chaizvo 4 hours. Panofamba 4 hours kubva patara kusvika pamba pedu. Kusvika pamba pedu perekavarwa. 4 hours unoziziya here. Ndetoka. Hour 30 minutes. Ngekuti papamba zonge ando pane tara.
pane tara baoni kuyo kweka kujunction kuyo ndikunobve tara kunogume tara but tikangobve parodhi yacho hayo ka zvokunaka zvototi yakanaka hayo haina hayo mama Industrial yacho yakanaka. ndoendoda kuti industrial yacho yakanaka iyo eka ini ndisada kuziva kuti makabva pabezo bridge makasvika panotongera mambo marangi pwekuyo ani makuziya ipo paya kuenda kumba kwenyu munopfuurira here kuendawo musati muchiri mutara hatichapfuuri hatitoti kumarangi batinotene panonzi paonini toende gomorefu pana matongo matanda gomorefu tosiye noende kumarangi totokutena pambazongi takutodzika nedust road yakatonaka kusvike kumba chaiko zvichete tinzeseekuti vanoti ya kana ndicharonga nana pachipano ndikazoonesa panga Robert nyaya inotonetsa vanhu vacho ndaitofunga pamwe vanonetsa vakutonetsana asi uya kutofuma nyaya dzake tuveki apa iwo kapena mwana shoko rakubvunzawo rakuita sei tikaziva Kana sekuru nyaya yevazukuru ava iri pachena uya kubvumeka nyaya dzake hameno kana une chimwe choda kuedza kutaura naye uchimbomubvunzawo muzukuru baba imi mushonga makatora gore ripi kana muchiri kurangarira akisana kagora makanga mani muri ndakasane mhuri makanotora chinzi chii makanotora chinzi mushonga ndewechiiwe ndati ndoeraki rake rekuita sei rekupfuma revakadzi haivona rekupfuma ndandesichiodzingwe pakambani chizva zvitoro mushonga upfa auzodzingwi ma hamuna kudzingwa handina mari kazotobude penjeni mabuda nepenjeni pashuga refinary shuga refinary saka mushonga uyo zvainzi munoshandisa muchiita sei kuzora ndobva mazourasa ndikati makaurasa gore ripi manga mapa penjeni ndisati ko makazourasirema ndakangotazibasa hazvina zvezvinondipa no ndakazondikaka ndokufungoti izvizvo ndishupa asi azviti inombopfuma kuti umatorasa handiti adzimai nyaya manga muchiziva here kuti dambudziko rine mwana wenyu dambudziko rinei rine mwana mukomana ndairiziya zvamakaita uchiise vabereki taifambira tochimbonzwa izvozvo zvemushonga zvacho mushonga wani wababa vacho wababa vacho ndabva ndapererwa oright wainzi wakamukomana poitwa sei chavo pane zvauda kubvunza ramai nababa nemuwa nehanzvadzi yako pane zvamuda kubvunza here kuna baba ini nangu handina zvindoda kubvunza asi kai waibvunza kamusuno kuna sekuru kuti sekuru murume wangu zvakazobea zvezvakaita paya paya sekuru ka ndakaenda kongwarisa ndakazosara ndozvifunga kuti zvinhu izvi zvaitofanira kunga zvichibvunzwa nehama dzacho kozi ini nekufa kwakaite murume wangu ndiri mutsha kai saka zvekuzongobuda ndichirimo sandatoziva saka zvekuzoti ndizobvunze zvakawanda wanda izvi patv zvinova zvakuita sei zvakuzooneka utozokuti wakatendere kun'anga ukazodii saka handizotogari zvakanaka ndapanzwisisa zvino ndandati pamwe nyaya maifamba muchiiziva handiti mukuzvona amai vatotaurawo kuti taifamba tichinzwa kuti mushonga wani wababa baba vari kubvumawo kuti zvinhu ndechi ndezvangu chasara kuita sei kusunungura mukomana ndochitaita nekutoti ibvunzai nyamai kana mizvangu handii zvinozi mushonga uri wakaraswa muku saka kune zvimwe kazviri pauda rezvaida kubvunza bvunza sekuri kuti kune zvimwe kuti handiti mushonga uri uzi wakaraswa pagreen rasi saka uko kune zvimwe ka hausi pagirinoras wakaraswa pagirinoras mushonga ukasanduka wakugara nababa mamba pavari kurarama vachigara iko vakuvatevera mushonga wavo wavakaromba handiti clipot kubva zvakaya panapa zvakamira sei zvakatondiomera sekuru nyoka ichiriwe ndikutonetswa Madara kuyamba kudara
asi ngatinge tabvisa chikwambo chababa chikwambo nyoka chababa ichi chinokuita bonde ichi todatanga kuchikurapa toita deliverance mhepo dzacho dziparare zvachose dzisadzoke kauri ndotenda se Shabwe. zvakanaka tinotenda usiku tichazobuda panze totaura nemi kuti Yangana amina inovo uizo nembo yabashi. wotsvaga resa nyowani yomukomana Madara ngaenda tuzosiza. baba woenda vonogerwa cheka unyora dzavo Usiya fit. dzekugezwa uroyi naika then tichazotaura nemi panofambiswa sei kuti zvinhu zveichigona kuparadza nai sekuru ndine zvandaidombobvunzawo sekuru zvisingadi hazvo Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. wakadi muna makasimba here kumukoma ini ndiri right ndikumbira kuti titaurise mbichana nditi kumushando ndekwamutare kwamutare kupiwo kwamutare kubocha kubocha handiti ndokwa mambo marangi chief marangi handiti ka right wakabva kuSouth Africa ndobva waenda kubocha ndobva wazofamba zvakadai sedaiso ngatidzokere tiri kuSouth Africa chii chakatanga kuitika mukati meupenyu hwako mukomana ndakaenda kuSouth Africa handiti ndaenda kuSouth Africa kuba ndinotsvage basa asi basa riya ndakariona asi rimwe redhei ndakati ndabve kubasa kuya kuba ndaende kumba but ndakasvike pamba kumapast 12 ndandine muzukuru yakubva ati sekuru ngatimbodini ngatimborelaxisa timbozorora chichi ndo pandakabva saka taishandise mibhedha miri saka ndakabva ndaende kutorare pamubhedha ndichiti ndiri kutongorelaxa muzukuru wakabva atongorarawo pamubhedha wake wanga aritoriwo chimwe rumu saka patime yacho ndandiri kutaura paWhatsApp ndakatarisana nefoni ndo pandakazotangozwa maziso angu akutanga kuita sekurwadza nekutocheme musodzi patime yacho iyo ndakabva ndatotarisa kuzasi kwemubhedha wanda ndakatorarira kudaiwo bva ndaone munhu wanga akamira munhu iye wanga ari munhu wechirume asi wanga akaise maoko muhomwe munhu akatarisa kumabhazu wawo but akabhendese musana but the moment yanga akamire kuzasi kwemubhedha akabhendesa musana akakutarisa kuti akatarisa chonga akatarisa kumabhazu wawo akafuratirana neni the moment yanga akamire kuzasi kwemakumbo angu inini muhembe mangu mamatozare nyoka yanga yatosara zvokutoti chindaitoona kuti nyoka yakatofute muhembe kudaiwo so yotime ndakabva ndatodini ndatosimuka kubva ndatopatika kuti zvokuti uvhunduka zviyazi but nyoka iya ndakabva ndatanga kutosimuka nenyoka munhu uyo akabva angoti jamu pamubhedha ubva atoti peserere unga atongoenda munhu wacho fesi yake hauna kuiona kuti handisi kuiona because wanga akandifuratira akapfeka heti yesaneti but time yacho ndo pendakabva ndatomhanya nenyoka iya kune muzukuru nyoka iyi wakaiona ichiuya chakaitika kuti uzoona kuti apa inyoka iyi ndakazotoiona because yanga itori paside pedumbu rangu muri kuzviona wakazase kuti inyoka ndakaiona kuti iyi nyoka ndopera ndatanga kutomhanya nayo asi ndandisi kunyazomhanya because ndaitoremerwa ndiyo zvichitoratidza kuti chinhu chandakatotakura chitori chinhu chihombe ndakutoti ndakutosvike pane muzukuru paya ndopera ndatanga kutodonha kutopere simba ndatodonha nyoka iya ndopera kaona madiona nefoni panze kana iri foni basi ndakutoona nyoka iya yakutotanga kutobude muhembe muyamuya yakutoti yakutoende pafloor yakutotange kutodini kutoenda but kuende kwayakaita ikaitonga iri kubude panze ndopera kabva ndatoti manheru acho ndopa wakazosvikire pane muzukuru pane muzukuru ndakatosvika zvoti muzukuru wakatokanuka kutoti sekuru chinyi kubva atomhanye kutoye kundibata ndikati muzukuru nyaya iri ichakava ngekuti ndandakarare mumba but mwapinde munhu wapinde imba wanga akapfeke zvakati hembe dzakati but munhu wandisire nyoka muhembe saka nyoka yacho ndazoti pendamhanya panapa pendazosvike panapa nyoka yacho ndo payatanga kutodini kutobude muhembe ndo payatanga kutobude panze asi ndandichitoiona muzukuru wanga kutobvunza kuti awange chisekuru saka nyoka yamuri kutaura kuti mamuri unini yabuda apa muhembe menyu mamichiona here ndikati ndandichitoiona zvokuti muzukuru waitombofunga kuti pamwe ndiri kunyepa manheru acho taakutoti taakurara paya wakadzokera kumba watu wakaramba ndakaramba ndikuri kuSouth Africa muzukuru ndikura nemuzukuru taigara tese maigara mese because tatikuri masame age saka time yacho atiwo manheru paya ndopera kabva ndatotanga kutozwe mwiri wangu wese watanga kutodini kutoswinya wese nemusoro nemakumba wati nemuzukuru maigara mese handiti asi wati wakaenda kwaari
wada kusvika paari ndobva wanga chipendakazoende paari ka pakanyoka pawakaiona wakabva pamubhedha ndandiri kurumu yangu ine ndandakarara chenda ndiri but pari pamubhedha pendandakarara muzukuru wanga ari muimba yekubikira but iri rumu iri imba 1 tichigara tese amanhero acho manje takutoti tatorara paya tatopedza kutobika tatopedza kunonge sadza paya pendakatoti rarei pamubhedha kudaiwo so topera chitangotozwa mwiri wangu watangotodini kutoshunya nekutovibrate topereka pandatotarise kuzasi kwemubhedha pandatoona nyoka yakutodini yakutouya uruzona paya paya kuti ndichatotaura ndatopere simba kuti ndichatoite action handisi chatoona action une voice ratodini chiratobatwa anchatokwanisi kudi kutaura nyoka yandope yanga yakutanga kundifambe mwiri chindifambe mwiri ndakatongodaiwo so kuti ndakutobudise masiri ndakatorara chipa mbedha paya nyoka yandope yanga yakutoye kunhengo yakutanga kutodini kutondiyamwe kunhengo paya ndakutotanga kutobudise chikutoproducer but yaitoti ndikangoproducer chete yebhe yatongoenda but penalty yaenda ka ndazosara futi ndechitonetseka futi chikurara futi ndotogadwa futi nechimunhu chinotondigada chidhara chakutanga kutondite kumashure simba riya anditori narakatongodini futi zvese zvakatanga kuitika one day pakauya nyoka ikakuyamwa nechimudhara chauri kutaura zvakutoitika one day iroro first day iroro nyoka yapaitangotondiyamwa first day ka chinhu ichocho ndope chakatotanga chimudhara nyoka ichipedza ichienda chinhu icho chiuya ndo chinenge chidotondikumashure chinotondite kumashure chinhu ndopita mangwana makuseni ndopita pandatochifonera abereki ndikati uyu muzukuru wakamuzera kuti paya pandamboona nyoka ndazorara zvadai ndakamutaurira but ndiye watangozotofona kuti asekuru ari kuti zvakati ndopakazodzinga abereki amupei foni tidini titaure naye ndopita pandataura kuti kunoku ndakakuone zvidhoma ka kunoku abereki ndopakapandechitaura namai ini ndakutozviona live zvichitouya maziso mangu kudai zvinhu izvi bhozi zvinhu zvinotoitike pediri ndine ndichitozviona zvauri kuti zvidhoma waiona chii chawakazofonera vabereki uchiti ndikuona zvidhoma wanga waiona chii handapara waimbona wanga uchiona nyoka nemurume aiwe achitara newe nekumashure ko zvawakazofonera uchiti zvidhoma chii chawaiona chaungati ichi ndiyo chidhoma inini sekuru chimukoma ndaitongoone chimunhu chipfupi chakadai chichitongoye kwendiri muruzviona asi chaita kuti semaurira aite nyoka iyai anotongoite nyoka iyai chakuti chakutosvike pendiri kudaiwo soka chaibva changondisvare kudaiwo so muruzviona chikangondisvara kudai ndobva ndatopere simba muruzviona saka inini ndakazoende kuona kuti chinhu ichi kaichi type yechinhu ichi chidhoma muruzviona ndopenda bva ndazotobate chokwadi kuti zvinhu izvi zvidhoma izvi because hakuna chinhu chinondiite kumashure nekumberi kunze kwezvidhoma chete ndopenda pandatofonere kuna abereki kuti abereki ndonyaya iripo kubva atoti uya usagara naye bachichichichi kutotaurire muzukuru zvikazi usagara nemukomana wabauya naye ndopereka patatouya zvokuti ndakatoya tisikatofambi ndakatobudise rurimi kunze kudai ndisikatofambi ndisikatotauri ndakatozokutotakurwa kutotsvetwe pasiti kubve kuJoburg. Saka uyu mukomana muzukuru wati muzukuru wari sekuru muzukuru afonera vabereki vako kuti ndo zvikuita kunoku pawakazorwara kuti usvika pakubudisa rurimi apa chii chakaitika ivavo nokuti wazongoti wakatakurwa rurimi rwabuda pawakarwara apa zvakafamba sei kuti uzosvika pakubudisa rurimi kuti uzoti alright ngoma pakazoita kuti ndizobudise rurimi ka ndofunga atina chimuswe zvakatanga atisi kuenda same day racho rokuye kuZimbabwe ndofunga takatongopedza ndofunga masondo mairi tiri ikoko zvinhu zvichitongoitika every day asi tatafone kumushatamboudza kuti ndo zviri kuitika muruzona saka ndopetakazotaa tichizotsvake mari tatiri kutsvaka tatisina mari pawakazobuda rurimi apa ndirakuudza kuti pawakaona zvidhoma pawakatanga kuona zvidhoma wanga uri uchiri kunyatsoona nekuziva kuti ndo zviri kuitika ndirakuudza kuti pawakazoona kuti hosha iri pandiri ka yatonyanya ndakusvika pakubuda rurimi chii chakanga chaitika uye chii chawakanga uchinzwa panguva iyoyo bcause zvaitongoitika mukomaka ndakatongotanga ndikutonga munhu wakutongofemirikire pamusoro kudai oso muruzona zvikutonga munhu uri kudini
ngamunhu uri kukwemweya uzvona ndo matangire zvakaita plus nyoka mauriri yaitomboita ndiri ikoko yaitomboya tikana yauya kubva yandivhare chii muri kubva yatondidai pamuromo pangu kudai so chimwe zvanhu ndichitoona kuti iyi nyoka yotanga itonga yakutoti kungairi kundifuridzire mweya mukanwa ndo pazvakaenda kotangira ipo papa kuzosvika ndabva ndazosvike pakutoti rurimi rwautodi ndakutoda muri kuzvona ndo matangira akaite nyaya yacho iyo saka kuzosimuka petakaite kubve kujobheki ndandisingachatauri ndandisingachatoindi kutoilet nekunda ndandisingachatondi asi chandakabva ndazotakurwa bva ndazoende vatazoperekedzwe chikubva tazoende kupark station bva tazoende kodini kokwire bhazi ndakangosvitwe pasiti bva tatouya zvokuti ndaitofunga kutoti pamweni zvinhu chizokutongoti pamweni zvinhu zvinotongo chizokuti zvakatongotangire kuchii ikoko ndakazotongoona kuti nemubhazi macho imomomoka chizotoitika pasiti pacho ndakatogara nemuzukuru nyoka iri kutongodini futi iri kutongondiyamwa futi pachii pasiti ipo papo ndakatongogara nemuzukuru mazvona ndakatongorara handichitoti nyoka iyo muzukuru kuti handisi kuiona ndiri kuti nyoka iri apa usiko nenyoka iri kundiyamwa here ndibatewo chichichi muzukuru apa chiwaitoti sekuru ndomudini ndomubata sei handisi kuiona apa muzukuru bhozi muzukuru akasikatoziva kuti chii chiri kuitika ndo patakazotouye kuZimbabwe paya ndatouye kuZimbabwe tatosvike pamba ndo patotanga chindasvike pamba mukoma ndichiti ndiri kutosvike pamba kubva ndapinde mumba yapenda ndakarara pasofa kudaiwo so chidhora rakavhurika but ndakazoone kamunhu kakazobve kuchii kachimudhara kakadai kakabve kunze but kunze kweko kwakagarwa ndiananga abereki angu anga angatogare kunze kamunhu kaya kubva katopinde mumba chikubva katoyependa ndiri ndakaisa 500 rands muhomwe umu but kamunhu kaya kakabva katoya kubva kadondise chechii chikubva kadopinze ruoko muhomwe umu ndichitokaona zvokuti ndakadodaidza kuti mhai uyai muoneka munhu akachichi kadotonditorere 500 rand yangu irichi iri muhomwe ndotime dzandanda kutodini dzandanda kutodaiwa so ruoko ndichitodzoka ndodotokapfuma iko kechitodini kechitotiza muzvamu kechitotiza time yacho ndo pakabva katotenderera kubva katoye mumusoro kwenda ndakaisa mumusoro ndo pandakutangozwa nga ndakutofuridzirwe mumusoro mazvana ndo ndakutozwa kutofuridzirwe mumusoro iro isame day ndakutaura one day iro kubva ndasimuka kubva ndati handai ndigare pasofa kubva ndagare pasofa kudaiwo so ndakabva ndatotarise kurumu yekumberi kwairara abereki kubva ndatoone chidhoma chachakamira chimunhu chachakamira chachakadaiwo so chakapfeke camouflage hembe dzakaitonga camouflage ndo time dzandanda kutanga kutodini time pendakachiona ndanda kutotanga kutodini kutogwina mwazvona ndakutanga kutogwina paya ndoto kutogwina saka ndopenda ndototi mai chidhoma icho asi time yacho baba anga aripo namwana wanga aripo asi time iyo chandakati chidhoma icho zvakazosvika pakundiroesa ndakazosvika pakurohwa zvakutozi uri kuti chidhoma icho chidhoma chipi chouri kuona ipo papa ndikati chidhoma icho chiri kumberi kweoni kurume yemberi hamusi kuchiona here ndichitosheke kudaiwo so ndichitosheka ndo time ndikabva ndatotanga kutozi mugoti ubva watotorwa ndobva ndatanga kutorohwa ngemugoti paya waindirwa mubereki baba aindirwa ndimai ndo yanga ichitondirwa paya achitoti iwe uri kuti chidhoma ipo papa chidhoma chacho uri kuchiona ipipo ndichitoti chidhoma ichi mazvona asi ndo pendikazotozi iwewo panapa iwewo aufanira kunge uchigara panapa ndimai anga ichidaro kubva toti iwewo haugari panapa uchabva pano chete kubva ndatoti inini ngei mazvona ndo zvandikatopindura asi time yacho azondipindura akatongoti ndiri kutokutaurira kubva ndati kuti mina ndimai rega tosiyana nazvo ndopaka patodaidziwa ana baba mukuru chimukoma ababa nababa munini ndopakatosvike pamba asvike pamba paya azi mwana wabve kuSouth Africa uri kurwara but paakasvike pamba azi kutombondimhorosa kana kuti akatosvika kubva atongogari pavharanda azi kutombondibvunza kuti dambudziko kana kuti zviri kudini wakasangana nei haana saka ndopakazoendeko ndopenda kabva ndatorara mukoma ipapo flat zvokuti ndandisikatomuki ndandisikatoendi kutoilet ndandisikatondyi ndichingotongorari chii pamubhedha nyoka yachitongoyepo papa chitongondiyamwire pamubhedha chitongoite zvaitongoda chimunhu chaya chichitongoite basa racho chichitongodini zvichitongoenda ndakatongorari pamubhedha paya ndopakabva pazofonerwa n'anga because ndandasirious manje ipo pandauda kutoende kofa mazvona
ndanda kutorote guwa ya ndo paka papatozi ndimai mwana uyu wakudini wa serious muzvino mwana wakutofa ere ndo paka patanga kudaidzwa ng'anga yakubva yatouya ng'anga yagari kuHarare kuchitumbisa yakubva yatouya kubva yauye kumba kubocha kubocha ng'anga ndo paka yatange kutondisenza paya yatongotondisenza paya ndo paka yatoti ini ndadini ndabatsira pendinogona kubva yatoti ndakwenda kubva yatosimuka kubva yatotori mombe 4 kubva yatodini chikubva yatoenda ng'anga iyaya but yakati zvinhu zvapera ichitongoti yaenda manhero acho ndakasara ndichitobatana futi nedambudziko riya zvakatova zvichitongoitika takazoda kuti tifonere ng'anga yakuiti chizvakazodai ichichi kudai abereka akazoza mudofona kuti mwana uyu ichichi zviri kudai zvaka ng'anga yakatoti ini ndatodini ndaenda ndichakwanisa kudini kudzoka ndo pakatangire nhau ipo papo mukoma kusvikira nanhasi pakatotengeswa dzimba dzakatotengeswa imba yakatotengeswa yanga yatori kuglinora kuHarare zvichizi ndiri kurapiswa but aprofita aitongoya neng'anga dzichitongoya but dzaitongoya handizoziva kuti dzaizvitadza here kana kuti somutongotinda ndichitongoti ndiri kutongobatsirwa yakatori zvakawanda zvikaya zvichitengeswa mbudzi masola property yese ipamba kusvikira izvozvi tatongosara nedzimba dzatongosara dzakatongodaro mazvona wati wewe pawakauya apa amai vakakurova vachiti ubva pano baba vakati chii baba akaramba akanyarara akati musaro wemwana wamurumuro here chiko ndo zvakatongotaura basi zvikazi uri kuti chidhoma chipi chidhoma chaari kuona ipapa ngechipi asi ndandi chitochiona nguva yacho uruzvona kuti chidhoma chitori apa ichi baba ndokuti musaro wechiba mwana vachikutoti ndakatomborohwa ndana sekuru zvikutombosotorwe musana ana sekuru ndevapa handadzidzana namai vaikurovere hazi iwo uri kushupa abereki pamba ndo zvanga ichitaura ichiti uri kushupa abereki pamba kurova zvokuti kurova musana kutongondirowa zvikutongodirwa ngezvestrobe anga atori 7 patongotondirwa ngezvestrobe paya hanzvadzi yangu ubva yatosvika ropa rakatodini ndakatosotoke musana zvikazi chinyi hembe yakatonamira azvinobva ndatopfumure hembe yayo ndapfumure hembe yaya zvikazi ndana sekuru hembe itoe kuenda nayo kumushakwana kwedu ndo zvakanditaurira kubva atotore hembe yaya kubva atoenda nayo kumba kwani asi akati tiri kuende koigeza uzoya wodini wako chiwotora mwazviona hembe yako asi ndakazoitera hangu hembe yaya ukaniitora ndikazonoenda koitora yagezwa n'anga dzakauya kana maprofita akauya vaibata dambudziko vachiti zvomvako iri dambudziko iri raizi riri kubva mumusha medu mukoma nanhasi unoyu rinenge chitozi dambudziko riri kubva mumusha asi kuti zvizozi taakubatsira manje chiitai kuti tidaiwo so chiunganidzanai because chizvinezvi chitozi pane zvinhu zviri kubude pane mukomana saka manje ana baba mukuru ari kuramba haasi kuda muri kuzviona abereki saka ndinozozive kuti anonga ari pamwepo here pakuita zvinhu zviri kuitike pendiri ari kuzviziva here kana kuti iwe wakambofamba wega here pasina vabereki ndaitofambawo ndegai 9 years dzese ndaitofamba asi ndarombogara bamukoma ndichitongofamba ndega chii chiri kubuda wewo mati vari kubata dare rekuti chikwauri kufamba ari kubata dare rekuti urombwa wakaitikeko nekumusha penyu rutongozi urombwa pane munhu akaromba chiri zvinhu zvake iwe uri kushandiswa zvikwambo zvakaiswe peuri iwe zviri kushandisa iwewe izvi zviri kugara kumusha iwo izvozvo ndotongogari kumusha iko ndikutongoshinga but handitori pahondo mukoma hapatogariki zvokuti mai akatongosvike pakudara kuti panapa pasi kugarikaba pamba ipopapa ngokuti abereki angu akaone munda kubhodha kuvumba ndokwaanogara achitorima pamba panenge pasitorina munhu saka ndini ndiye ndichipota ndichingodini ndichitombodimwedzi time ndikanga ndiri kwendenge ndiri ndichimbobatsirwa ndodzoka ndodzoke pamusha ipo papo but hapatogariki saka ivo kana vachiti hapagariki pamusha vanenge vachiti ipapapo mukoma ndichaziva kuti ipapapo hamusati mambotaurirana here kuti hapagariki chii chiri kuitika pano tinotombosvike pakutombotaurirana tichitowirirana kuti ngazvichizwai kuti zvidai tauta kutosvike pakutowirirana paya paya hapeno chinhu chinotongotivhara kudai kuti titange toite noise kutange kutongodini kutongoitika zvokutongoti nyaya inobva yatongozi
kabva nesusu atichadaiba zvokuti nyaya yakatombotsvike mamambo marange yakatombotsvike mamambo marange but zvikazi dzinza nengaruye kunoku kwamambo akaendesa nyaya kwamambo ndiani chakaendesa nyaya kwamambo ndimai ndo akatange kuiendesa vachinomangara kuti chii kwamambo mangariro akaenda kuita kwamambo ichisvika akati dzinza riri kuramba ufambire mwana wangu arundirekerera ndika ndichifambire chi mwana but iwo ari kuzi ndowane zvinhu zvavo but iwo ari kuramba saka tiri kukumbirawo kuti mutidaidzire auye kuno ndobva vakauya akarambe kuenda manje zvokutoti aitoti hatitoendiwo ba titeereri mambo marangeba ndo zvaitotaura mambo ndobva atoisiya yakadaro ndobva atoisiya yakadaro saka tichidzokera pachimunhu ichi nenyoka iyi zvinoitika everyday to everyday siku nesikati kana izvezvi ndikatongorara kanapo hatitomborariba manheru aya because chinoti ndikatadzewo ndisenza manheruka because ndiende chiramba ndaakuramba manje kuti ndakutorora ndakatosvinura mazvona ukakotsera chinhu ndikatokotsera basi inobva yatoya bva yatondipedze simba ndakutangotosenzwa mazvona asi chero zvikatadzewo ndisenza manheru aya ndikarara ndakagara ka mangwana makusena chinitamidze ndomboti chimira ndichimbozororowa sezvo ndisina kurara hazvitoiti futi ndotame zvinotoya futi zvakutodini futi zvakutongondisenza futi saka zvese pazuva kana kuti pamanheru zvinotongoya zvese zvitu hapana pechinouya chiri 1 zvese zvinotongoya zvese yakakura senyoka nyoka iyi yakakura mukoma ihombe chichiri kuitika handizvoonga pane zviro zvekuti chirondidai chirondibaya uko chichiri kubaya handisi ndikungozvoti nyopo paminoti ndichirondinyo zviri kudai waziva kuti zviri kutangire pamhino apa kudai nemuromo zvinosimboitika kuti zvatanga tichitaura tisa zvinoita here mukoma here zvinoti kana ndikadzoda kutaura kana ndiri kubvunzwa nyaya ndichidzoda kutaura nemunhu zviya kana kuti unenge chidondipana kuti maidea ekuti ndibatsirike ndopo zvinotanga kundinetsa futi kuti zvinhu zvinotoitika kufesi kwangu kutangire mumadziso kudzike kuye pamhino apa kuye pamuromo asi kana tiri kutongotaurawa hedu dzimwenewo nyaya hazvitoitiki asi ndakutongotaura ngenhau iyoyi cheteka ndotame zvinotoitika kumapostori ukaenda kunobatsirwa handi vanokupawo muteuro mvura kana matombo ndakatombosvike paonini ndakatombosvika panambozvongora paZBC but hapatane time ndasvike paZBC kubva ndataura namukoma ubva ndataurira nyaya yangu chikubva ndiise kwamadzibaba mozi kuchitungwiza ndokwendakaenda ikoko ndaende ikoko kubva ndaende kunobatsirwa ikoko ndanobatsirwa akazokutopedzisira atongoti ndakubatsire pendodini pendokwanisa zvinhu zvinenge zvakudechi zvakuzoda abereka ako ndopeta pandakutange kutobva ipo pandatodzike kumba asi ndanyatsotoziva kuti ndatorerukirwa ipo pa pendakazoti ndakutoti ndiri kutongosvike kumba chete ndotongosvike paruwanzi zvatondiurira nepawa zvokuti pezvakatoya mukoma nepawa ndakatombodona pasi nditori mukicheni kubva ndatodona payapaya kubva ndatangotoite nharo pandakatongosvika pakutombogwina time yacho ndakabva ndatosimuka kubva ndatodini kubva ndatobude panze kubva ndatovaredo ndopeta pandatangototi panapa hapazogarika apa kubva ndatangotodini kutobuda zvototi kutorarama kwangu ka ndokwana chitoraramire musango ndokwanisa kurara kana musango zvinhu zvinenge zvichitongoitika chiro pasango ndokwanisa kutoti mumba amurariki ndikaendewo ndikorara hangu chi apo but hazvitomborariki futi chero pasango pene ndiri inotouya zvinotoyepo waenda kuna madzibaba wari kuendako zvonzi zvoda vabereki vako makamboenderi nevabereki hatisi kuendaba ndo pandiri kuti isi mukomaka ndokwanisa kuti ndafamba handiti ndoze endowatora abereki pendinoti ndiri kuti ndikuotaura abereki ndinowasvika ndowataurire zvakanaka asi hatisi kuzwisisana mukutaurirana mwe wavaudzemi kuti baba namai ndaenda kwamadzibaba Robert vati uyai kuti ndibatsire padambudziko rangu vanokupindura chitichi iwo vanotondipindura ichitoti because chaitoitika ngechekutoti baba dzimwe dzetime aitopindura ichitoti inini handikwanisi kuva ndichisvikeyo baba because inini ndiri kudini dai ndakafa inini waidini ndozvinonditaurira baba
dai wangu wakafa iwo waidi kwenda nani mwazona asika asapa muri wapenyu zvikunzi uyai ndotombosvika pautombozvitaura zvamuri kutaura izvozvo but atiwirirani baba because ndienda kutoona sotoona kuti mai ndo panobva ngekutoti kutosimudze noise takutotukana tichatombozwa nani paya amai takutongotukana paya saka amai vanenge vachisapotana nababa kusafamba tingatoti amweni emhuri yangu emhuri mangu chaimo endozvarwa nayo nyaya iyi anoiziya handiti because akatomboungana takatombounganawo mumashuromu taungane kumba uko kubva atotanga kutoti iwe uri kushungurudza chii uri kushungurudza abereki iwe dai wanga watodini ndo wanga watongobva pano saka hanzvadzi yangu ndo yakazontaura kutoti iwe ibva panapa because nyaya yandikuona pano haizi kumire zvakanaka ba ibve panapa utsvake kwekuenda waende kobatsirika uri chii uri ikokoko because zvandiri kuona panapa hazvisi kundifadza mazvona ndo panaka pandatanga kutodini pakapatanga kutoenda asi mukoma chendototi mukoma angu inini akatombondirwa zvisingatoiti futi ngenhau iyoyi kuti uri kushungurudza chii uri kushungurudza abereki kushungurudza abereki zvinhu wakazvionere kusouth asi tichifamba tese tiri kuzi ngezvepamusha pano ngezvemumusha mwenu uchifamba naanavo because tine dzimwe time dzataitombofamba tese mumashuromu namukoma ichitozvizwawo kuti ndo nyaya itoripo asi baba iwo akomana anonga atori chikwata chana baba yanonga atori side rimwe rinana baba ini ndisikatozviziva mazvona ngatimbodzokera south sekutaura kuri kuita kwakaita mukoma wokuti ndokwawakazviwana iwe hauna here zvaungafungidzire kuti wakabata zvakazokusvitsa patiri kutonhasi because musatiri vakomana hatisi kuti tinobata kaimwe tichiziva tinogona kubata taudzwa nevamwe kuti anoziva kuti ukadaiso zvinhu zvinogona kusunungukira kuti titisi tibude nesikowa saka iwewo uchizvitarisa iwewe hauna here kumbosvika pakuita se pakusangana naizvozvo hauna mbobate inini handina chandakabata baba handina chandakabata because ndo zvaitombotaura asi iwo akazogutsikana ngekunga taifamba because taitombofamba tese hapana petakasiyana zimbabwe yese hapana petisingachazivi kuchipinge kunana bhinga kunana mozambiki tese munomu tichitongofamba ichitongozvizwa chichitongodza mukomana havana chaakabata zvinhu zviri kunechi saka mese vavo chipinge bhinga harare chitungwiza vari kuzvitadza iwo ari kutongoti zvinhu zvihombe zvinode chii zvinodanho yekumusha kwemwana ndo zvari kutongonditaurira mbozi zvinhu zvoripourika hazviitiba kuti iwo ubatsirwe wega zvinge zvichitodanho epi abereki enyu ndo vanonga ichitoda apa kuti zvinhu zvibatsirike asi vabereki kuti muchibatana manje tichibatana manje kuti tichitaure zvinobuda manje ndopore pakatotange noise zvokuti ndo vatotangotodzi iwo aufana kutogara panapa ba chitobude panapa mazvona chitobva panapa abereki ndo vanenge vakutaura ndo vanonga ichitotaura izvozvo kuti ibva panapa nana mukoma itombodaro futi kuti iwo ibva panapa mazvona saka ndizozivi kuti kubva panapa kwaanonga ichitaura anonga ichiti kuti ndiende pandizoziva vari kubata vachiti uri kushandiswa hanzi kana uchishandiswa munhu wacho ari kukushandisa anenge achizowana chii pakuyamwe wako uri kuitwa kana kuitwa bonde nekumashure nechinichi maprofita here kana kuti vese pese kwaita itongofamba kuti kana washandiswewo uri kushandiswa kuti zvibhenefite munhu pakai zviri kutongozi kushandiswa kwauri kuita iwoka munhu uri kutoite mari ndizvo uri kutoite mari ndizvo ndo mataurikire zviri kutoita zvinhu zvake zvinhu zvavo anhu zviri kutoafaira zviri kutoendeka saka kuti pa9 years every day unoita bonde unoyamwiwa nhengo yako nenyoka every day zvikuti ngoti dzimwe dzetime makusena ndichitomukaka ndototi ndatomuka kudaiwo so ndototarise paside ndotoni yakatogurungane paside peblanket kutoiona nyoka kutoiona utoti live kuti live kudai
naMwari wangu ndotoenda katogonga nepasaidi ndototi nyoka ndopetame ndobva ndatosimuka ndopenobva yatanga kutodini kutotanga kutofamba because ndenge ndatosimuka pendenge ndichi panzvimbo pendenge ndakatorara. Wamboyedzera kuiuraya? Ini zvakamboitika nyoka iyi ndakambobatsirwa ndaende kwaTete Tilda ikoko ndakabva ndapuwe chimwe chiprofita chaigara kuWallen Park D but muprofita wanga ari wenguo tsvuku ndiye wakanditaurira kuti chimushure mekundibatsira wamukoko wakati chakazosvike pakuti ndiri kupe mapowers ekuti ubate nyoka iyi but kana waibata iwe usaramba wakaidini usaisiya ibate kana waibata unobva waiuraya kuiuraya kwako iwe ndiko kudini kwako ndiko kupona kwako ndo matauriro akandiita asi zveshuwa ndakadaro zvechokwadi ubva ndasvike kumba kuGlenora baba vangu vanga chitori nemba kuGlenora si ubva tasvike kumba kuya ubva ndatoti pambedha kudaiwo so ndakatogari pambedha saka ndakatongozwe hope ndakatongobiwa nehope ubva ndatongoti pambedha kudaiwo so kutongorara nyoka iya ndopa yakatanga kutodini kutouya ndichitoiona kutoti nyoka iya yadini yauya asi power randakazoipo papo mukomaka ndandisani ndatomborinzwe ndandatombozviita futi ipo ndakazwe power randakatozwa but ndakazoibatire panhengo apa yakutosvike paudotodini paudotondiyamwa asi yange yakaneta uratidzo because ndandiri kushandirwa ndopedza ndatoibata asi ndatoibata ndakaramba ndakaibata handiti ndakaibata baba namai anga ari kunze ndandiri ndegamba ndopedza ndatange asi ndakazosvika pakuzotoisiya kubva yadini nyoka yaya kubva yatoenda ndakazoende kuti ndauda futi kudzoka mangwana acho vandadzokera futi kumuprofita uya kubva anditi ina ndichakubatsiri makaita here zvandakamuti muite madzibaba kubva ndati ina handina kuita zvikazi saka mubatsiriki kubva atoti ina ndichadzokerere futi dare rangu kubva atondisiya ndakadaro. Koiwo chakaita kuti watomboibata uiuraye chakaita kuti uzoisiya chii? Mukoma ndizoziya chakatoitika ipo papo kuti ndizosiye nyoka ichi asi ndandatoibata time yacho dzadziri kuma past 7 dzemanheru handizozo kuibata ndakaibata but anozoziya kuti kuzoisiya ndakazoisiyawo sei ndakazorukarukana ndatoidini ndatosiya mazvona. Uri kuti iwewe vabereki vakatengesa zvipfuwo vakatengesa imba vachiti vakurapisa kureva kuti vabereki vakachinaka panyaya varoda kutoti iwewe uponewo. Chiri kuzondinetsa manje mukoma manje ngechekuti kana tazodaro handiti hongu kutengesa akatengesa asi handisi kuti ndiwo ari kuite zvinhu bakana kuti chichi kutengesa akatengesa zvinhu zvakapera asi manje ndikuti chitini ndikafamba ndegaininga ndikafamba kana tikati ana mukoma ngatifambe timbozwawo nyaya anasisi ari kuramba ari kunditi enda wega ndikazoti baba ngatimbodaiwo so pane pemuri kudiwa chichi pakadai oramba abereka aya plus pendeuti plus futi mukoma apa ndinotozwa kuti iwo matauriro andiri kumuita kuti takapedze zvinhu kuoni kutengesa chichi ndinotozwa futi zvakutozi iwo kupedza kutengesa kupera kwakatoite pfuma aka chikongosi kurapwa ba iwo nayo tongoripo ngeuti unofanira kutongozwai ndokutongoti nayo itongodini itongopera. Saka pavaitengesa pfuma iyi mari yacho vaizoisa kupi ende chavaitengesera chii? Hongu vakatengesa zvakapfuura zvaitengeswa chinzi munofanira kunorapiswa vatengesa pane pamakamboenda here kuti mabata mari ngatiti matengesa mombe kana mbudzi mari maibata keshi pane pamakaenda here ikanobhadhara zvawakatoona iwewe kana kuti kuvaingotengesa kuti tira kukubatsira asi hamaizoenda kuntasi kunobatsirwa pamwe chete pamba kani pamba paitoye n'anga ndo zvandiri kutaura kuti mukomaka pamba pedu pakauye n'anga dzakasiyana siyana nezviprofita zvimwe zvaitongotosvika ubva zvatonga zvatongobatsira ubva umweni ubva atotore mombe 4 ubva atobuda umweni otore kana 800 otodini oenda umweni ouya futi echikuti ubatsira ototore 300 otodini otoenda kusvika pakuzotengese zvipfuyo zvepfuma yese chipfuma yese yakatongoperere mukutorwa ngemaprofita nen'anga. Saka uri kuti vabereki vako vanobvuma kuenda kubatsirwa kuti muri pamwe chete pan'anga inouya pamba asi havabvume kuti unobatsirwa pan'anga yamunonzi uyai nevabereki? Muri kuzona ndo nyaya yacho because ndikazoti iwo zvinhu zviri kuda abereka ako kana ndikamboto ngatimboendawo kwakati kuri kubatsirwana ndo panotange kudini kuramba kuti azviiti. Muri kuzona saka idzi dzinouya pamba dzinonzwa nani?
dzinonzwa ngaabereki ndo anodaidza kuti chimbosvika ipano tine mwana wedu uri kurwara chichi utodaidza amweni kana kuti sisangu chichi namukoma utongoya zvotongoitwa chichi amweni anonga asitoripo vanenge vadzinzwa kupidzo dzokuti dzinobatsira amweni acho aitongozi ngezinhata here chi aitongotorwe kunana amweni aitotorwe kunana dzaibve kunana Chipinge dzimwe dzaitobve kunana Mtambara but aitozi angezinhata anogona kubatsira but aitongosvika otongonyeponga atongobata chaanodini chaabata pamba otodini ototore mari otodini otoenda totosara takatodini takatodaro kuti tonga ari kutondinamatira chichi paya osvike pautodini pakuenda but anonga atotore pfuma saka vari kupa vabereki zvinezvi vabereki ari kwaMutare iko kubocha kubocha ko kwanga uchitaura kuti vakapiwa munda kuvhumba ndikupo wataura kwavavhumba kuvhumba uku anotika kuti time yekurima yakuti time yekurima yakwana ndo kwaanenge ari asi maurire takaite kuti muzondiona panapa ka ndini ndandakateere ikoko ndateere ikoko ndataurira kuti abereki ndiri kudini mune kwemuri kuzi muri kudiwa chichi kuHarare kuti kwamadzibaba ndandichitaura aya muzi ekuchitumbwiza aya ndo pakazosvika pakuzoti ngatiende mwazviona ndo pakazosvike kumba uku takabva tine promise yekuti taide kuuye kuchitumbwiza uku asi azvinozi ndikobuda ba ndo pakabva mai ndo pakazoti imwimwi kuya hatichaendiba chichi because nyaya iyi ndatakadaidzwa ngemukwasha kuti uyai kunoku chichi timboedzawo kumubatsira abereki kubva aramba ndo pakazoti mirai ndimbe 120 muende kwani muende kwasekuru Tasu mwazviona ndo pakabva tasvike pakuzoya nehanzvadzi yangu iyi chikunetsa ndechekuti vabereki pfuma vari kutengesa pfuma vari kutorerwa pfuma vari kushedza vanhu vezinhata asi kwavanenge vanzi uyai sei vachiramba kuita handisi kuti pane zviripo asi mubvunzo wangu kuti sei vachizoramba kuita mukoma iwo handichazivo ngekuti kuti utanga kare kacho ikukako zvinotanga nhasi but achitongozi uyai kwakati uyai kwakati uyai kwakati ndotora abereki ndazosvike kuya hatizwisisani ndaitongosvika tototaura nawo zvakanaka but ndazotonototi yaizotopedzisira yatoo noise saka palast because anga kuti iwo nganga uri kuendera kamuprofita wati uye kunoku uyu kwauyu wamutengera uruziyana naye hanzi ngochidzi uruziyana naye uruziyana naye wamutengera saka isusu hatiendi hatikwanisi kuendeyo handiti alright saka mawirirana manzi uyai kumadzibaba ndopa wakazoti masvika muno marari makatoya naamai wakazopiwa mari nemukwasha wakauya nevabereki wakauya nayo mukwasha handisi kuti wandipe mari ndati mukwasha ndiye wakazondifonera ndiri kumadzibaba echiti iwewe sekuru endai kumba zvemataurirwa ngeanhu echechi muende kotora abereki anu enyu asi imi chidzikai kumba ini ndichazofona nditi ndafona ndozotaura nawo kuti zvanzi uyai kunoku muri kudi wechi kunoku saka pendakazosvike kumba ini ndopendazosvika pandachitanga doti ndiedzodoti nditaure navo ndopakabva atange kutoti azviiti muri kuzona hatikwanisi kuende chiba kuendei kweba because ng'anga zviprofita zvako izvo kuzvitengera iwe wafanira kuita zvaunoda bai wafanira kudaidza maprofita ako but wafanira kudaidza maprofita ani edu isusu anhu akuru because tiri kukurapisa isusu ndo nyaya yanga iripo iwe una mari because mari ngeyedu saka ukavati handei kwavo unonzi iwewe ng'anga idzo wadzitenga wadzitenga tidzokere futi kuSouth Africa watiwo hapana zvawakaita kuSouth Africa handina zvandakaita because vakomana vechidiki mimi unombotry handizvo chaizvo iwo hapana chawakabata hapana ba 9 years uchiyamwiwa nenyoka 9 years uchirarwa newe kumashure unowirirana naye kufamily ndiani ndingangoti ini mukoma handisi charina munhu wetindoti ndichanyatsa kuti ndakuwirirana naye ba because anhu ari kutongondisvipa yese murikuzvona mumusha murikuzvona zvototi bamukura usvike pautombosvike pakuti
mungachema uyo here chimunin'ina wangu yo mwana wamai yangu ungacheme mwana wako yero musiya afe mazona saka handizoziva hangu kuti why aidaro handizozvizivi saka handizozivi kuti kana paine because aizodaro because zvaitozi zvinhu zviri kuti dzinza ringa riripo murikuzona because pane zvinhu zviri kubude pane munhu uyu ichitaure ini zvinenge zviizvo akazotaura zvavo kuti zvii anotaura hanzi zvii zvinoda kubuda because kumwe uri kufamba uchinzi urombwa kumwe ufamba uchinzi pane zvinoda kubuda zvakamira sei pa inini mukoma nyaya inozi iripo pendiri inini kandi chitsvike pakutongoti ana mama ngati zvishuwa ngatidini ngatimbounganidzana timboona kuti zviri kutaurwa nemaprofita zvimboedze kubudiswa toona kuti zvinobuda here ka ichitongoramba ka paitongozi peuriwo po zvinhu zvakagare mukomana uyu kwakagarwa ngezvinana mudzimu zviyazvo zvemumamishamani mwedu ndozvaitongotaurwa kubva pese tichitongoti tichitongohamba saka asi zvaizi nyoka idzi dzatodze urombwawo hatingati pane zvinoda kubuda pauri uchiyamwiwa nenyoka uchiitwa bonde nechimwe chausingazivi mudzimu wokupi uyonu ipo ndo pakazona because petakaitombofamba tichitomboende kwana ndunge uku kwako petezomboende kwana ndunge naabereki ndo zvaitongotaurawo ndotongotaura zvaitongotaurika kutongozi ndo zvitongoripo asi zviri kuvharwa anga anhu ari kudini ari kuzvivhara basi handiti alright babni akaenda kwamambo ndiani first time akatanga kuenda ndimai vakaenda ndichauya ini ndichibve kuSouth Africa ndarwara ndiri pamba first time wekuti ndakatanga kuenda namai tatiri tese mai kubva asvika kwemwene kotaure nyaya yawo ichiti muri anhu emumushamwe mwana uyu ari kundirekerera ndichifamba ndega nemwana uyu asi iwo ari kuramba handizvenyinozere kuti amai vakamboenda kwamambo ungakwanisa hake kutongoramba hake asi pamwe unonga achizviziya asi ngenhau yekutongoramba kwekutongoti basi unonga ichitongoti zvinhu izvo kaizvo unonga unozviziya echingoya nongo ndichoverera kuti sei uri kuti anozviziva kuti amai ndo vakatanga kuenda kwamambo wanga ariyozve anga aripo wanga ariyo kumba kuti ndamubvunza kakati iwe ndo wakaenda kwamambo amai havana kuenda kutongodaira kwake kwendiri kutaura kuti haabvumiba kuti kutanga kuenda ndiani wakatanga kuenda kwamambo mukoma akainzwai ndimai tatiri tese chetu saka pakaenda mukomana pakaenda amai kwamambo muri kuziva nyaya yakati hamuzivizivi mirai makarorwa ndozviziva neni ndakaroora mubvunzo wangu uri kuti pakaenda amai kwamambo sekutaura kuri kuti hanzva dzenyu makanga muripo here pamba manga musisipo iwari ndanga ndisipo kai panga akaroorwa wanga aripo because panga akaroorwa kusikuremba hapana chinhu chaanoziba kana kuti uyu chiri kuitwaka chechisingazivi uyu bawo chepamba pedu kana tiriko tese kudai asi saka azoziva zvekuti imi makaenda kwamambo kechitu ipa pari kundiuziva kuti imi makazoenda kunomhangara kwamambo muchinoti chi tiri tu namai aya wega wakaendera kwamambo uri wani pafirst time chitakaenda namai pafirst time asi mwe macho ndandakwenda ndega saka mai ndo vakatanga kuenda nenyaiwe vawazoenda kechitu ndo paari kuziva papo kuti ndo pawakazoenda kwamambo first time mukomaka unini petakaenda namai paakadaidzwaka abereki akaenda asi azi endai akati hazi taakudzoka chibvunzo zvakataurwa nemambo marange akazi imimi munochitsvage mari matsvage mari mouye kunoku nemari ndomupe maprofita mapurisa angu ndomupe mota mufamba muende kuoni kuchipingi mufamba mazona asi petakazosimuka zobvepo papo taataurirana petakazoti taakudzoke kumba kubva aende koti aiwa isusu hatikwanisiba isusu kutongwa nemambo marange tinozvigadzirisa tega taakuchichikugadzirisa manje kuti upone mazona hanzvadzi yako yanga iripo iri padariro uyu wanga asipo akazongodzwa iwewe ndakubvunza kuti nyaya yekuti sei musiri kunyanya kufamba nemabereki ukati iwewe vabereki vanobvuma kuenda kumatare kana kumaprofita en'anga dzavanenge vatora ivo kwaunenge waenda iwewe zvikanobatwa chinzi kuti tikubatsire uya nevabereki wati vabereki vanoramba ipo papo ari kukundikana hawo ipo asi hanzvadzi yako iri kuti vanobvuma kuuya
aiwa asi inini ndine mwandiri kufamba mukoma mangu mandiri kuziya masowe mwendiri kufamba ukuzi mwina mechizi zviri kuda abereki ani ako because zvinhu zviri apa zviri kuda abereki ani ako pendinozoti ini ndazoti ndakuotora abereki ka ndikasvike ikokoko ndinotaura nawo zvakanaka ndichiti pamweni achadini achabvuma asi manje mushure munga ndinotaura nawo zvakanaka ka inozotonga perunga mhepo inotongosimukawo mukoma ka inozosvike pakuzototi tisvike pakuzotopopotedzana zvokusvike pakuzototi abereki anonga azotosvike pakuti ng'anga yodoti tiendere iyoyo ka ndiwo wakaitengera asi ndisina kana nedhora randinenge ndiri kana necoin ndinechitofamba ndichikumbire murodi mari dzekuti ndifambe apa ati ngatiti zvanzi vabereki ngavauye ati vanobvuma apa handichazivi hangu bakuti apa ndichazivi tozozvona pamberi apo kuti zvaakataura iye nezvinenge zvichiitika zvakamira sei because hatingapredicte zviri pamberi pazvizvino tinombomira neshoko rake rekuti vabereki vakanzi uyai pamunenge muri 2 iye anenge aripo ubva vanzi uyai vanobvuma kuuya. Hanzvadzi yako ine matambudziko here mukati meupenyu sekunzwa kwako uri hanzvadzi yake yakaroorwa ndichimubvunza anoti upenyu hwake hwakachena iwe seusatsara hakusi kuti muri kuti akaroiwa kata upenyu hwake hwamunongozivawo imimi zvichida iye zvimwe zvinhu zvaasinganyanyotarisa handiti asi zvichitoitika chi muupenyu hwake munoona seupenyu hanzvadzi yenyu. Inini mukoma kuti nditaure mukoma ka zvinoitonga zvimwe zvati ndienda kutya kuti ndini titaure usatye uri kuudza inini ndiri kuvhunza hanzvadzi yako kana akatozvinzwa da kuti abatsirike unza ndikutaura ngatiti zviripo da kuti hanzvadzi yako ibatsirike kuburikidza neni inini ndiri kukubvunza saka haisi mhosva yako kana paine zviri kana zvitatu zvanofunza kuti inini ndinofunza kuti hanzvadzi yako iri kusangana nematambudziko akati apa inogona kubatsirika toda kuti timuvhure maziso nepfungwa. Inini mukoma maonera inini mazwire ndinoita ndichitokufambawo nekuziya kutoti pamba pedu mhuri yedu yakamira sei. Mukoma ini ndinotozwa kutoti zvinhu zvazvisi kutambudzewo basi zviri kutoshupe mhuri yenyu muri kuzviona ende zviri kutotambudze mhuri yenyu ende nekutozvionawo zviri kutotambudze musha wenyu asi zvechizozi zvakazoiswe panani zvakazodeketererwe panani pane iwewe asi zvinhu zviri kutotambudze musha wenyu saka muri kuona anhu asi kuzwai saka muri kuona zviri kudai saka muri kuona zvisi kuzwai kana musiri kuona zvinhu hazvisi kunzwai zvinhu zvii chiri kutaura saka musi kuona ana enyu asi kubhadharwa kwaakaroorwa saka zvinotova zvakatongowanda mukoma saka ndazvinhu zvocho ndienda kutya kutaura. Inini kana ndichitaura nemunhu handiwanzoda kuti atye because ukaona uchitaura neni ndoda kuti ubatsirwe ende kana wataura handikusiye asi ukandivanzira iwe hauna hako mhosva handizowana simba rekuti rekukuendesa paunobatsirwa kana kuti ndinyanyopusha nyaya yekuti sebatsirwa because chipatara munhu anoenda kuchipatara ndianenge achirwara ichokwadi saka kuti ndikuti uri kurwara woti handakasimba hatingakumanikidzi plus hanzvadzi yako munhu mukuru ndosaka ndati ini ndamubvunza akati iye ari right saka ndobva ndabva ndasiya ipapo ndobva ndakubvunza kuti iwe uchimuona zvakamira sei uri kuti zvimwe uri kuchira kutaura asi uri kungoziva kuti zvinhu zvakuitika mumusha menyumu idambudziko riri kukabata mhuri yese handiti saka ngatimbogumirai ipapa tozoona pamberi apo kuti zvinozobuda chi zvakaita sei handiti. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani.